Why? Because social media has become the greatest employer of humanity. All right. Am I talking to you? Yeah. Social media has become the greatest employer of humanity. All right. People are making money. So how do you make money on social media? You have to trend. All right. How do you trend? Ndikaona kuti wakuda kutrend. Ndinotsvaga chinhu chokupingaidza. Yeah. Kuti iwe usatrend. All right. Because ukatrenda, by the end of the day, kutrenda kwauri kuita, it is bringing bread and butter on your table. And there is competition. Zvisiyana nemafield. Ukaenda kumacomedians. Vana mamaadza, vana mamav, vana mujaya, vana ningi, vana comic. Vanotone zvimagrupu zvavo. Am I talking to you? Yeah. Vane zvimagrupu zvavo nezvimacompetition zvavo zvavo. Kuendawo kumusic ndizvozvo. Saka Japraiser mukomana discover kuti inogona kunge yakatiitwa setup. Hatizi hedu zvinoitika muupenyu hwevanhu. Panogona kunge yakatiitwa setup kuti tira tiri flop. Saka ro flop ase ngatidai. All right. Zvinogona kudaro handisi kuti zvakaiti ndizvozvo. Zvinotaura zvinhu zvogona kuitika in life. Ladies and gentlemen, welcome paLife Prime TV. Nhasi tatishanyire Bishop Nyamakanga. Ruzhinji rweZimbabwe munovaziva, varipo pakutsura, varipo pakudzidzisa nekudzoreredza even makuru emachechi nedzimwe dzakawanda. Saka nhasi mawandirwa nyasha tinawo muzuva ranhasi. Saka kana uchinge usati wasubscribe, tingogara waita se wasubscribe, wotena notification bell, zvinoita kuti pese patinenge taisa nyaya unenge uchizoziviswa kuti ukwanise kunge uchiziva kuti pane chimwe chinhu chatinenge taisa. Saka izvezvi ndikasangana naBishop. Bishop, it's still right. Yeah, long time. It has been a long time. Mamaruva. Yeah, chokwadi. Yeah. Bishop, nhasi ndauya nenyaya dzemota. All right. Dzemota muZimbabwe. Mota dziri kudhishwa. So panapa ndaida kutaura nyaya yaDuterere. Mambo Duterere. Recently pane nyaya dzanga dzinetsa dzekunzi havasi kunyatsofanana nemudzimai. Saka taida kuti tiedze kutaura tobata nhau yavo yekunetsana kwavo, tochibva tazobata nyaya yemota iri recent. Ndizvozvo. So Bishop, tiri panhau yemarriage yavo, yekunetsana kwavo. Takaitinzwa nyaya dzakawanda. Mukomana akaitonga atora madimikira ekuti achada mukadzi, but madimikira ake anga achingotaura ngaita nyaya dziri achiti ane pamwe paita achitanza pamwe pacho unenge uchitowana vanhu vada kupromota, asi unozonzwa mukadzi wako. Saka toda kuti imimi sevakuru vechechi, vakuru vezvemweya, mungati chii pamunhu ane situation yakaita seiyo? Munhu waMwari maita for opening this discussion. Nyaya inoitika ndeyekuti vanhu mumarriage vanogara vanonetsana, ende zvekunetsana kwevanhu mumarriage zviriko. Zvekunetsana kwaMambo Duterere, kana chiri chokwadi chekuti vainetsana nemukadzi, zviriko zvekuti vanhu vanonetsana, ende hakuna marriage iri perfect. Mukatoona vaya anoti ane marriage iri perfect, aiwa kunyepa. Zviriko zvekuti Mambo Duterere ane ma-challenges nemudzimai wake mumarriage yake akange aripo. Chokutanga chofanira kuzivikanwa nevanhu ndechekuti zvinhu zvakadaro mumamarriages zvinowanikwa, uye ndo chinotonzi marriage chacho ichocho. Inotopindwa neakasimba. Because look here, my brother, these are two people, you and your wife, I and my wife, or whoever is married out there. These are two different people who are coming from two different strong backgrounds. These are people who never grew together. Anyone? Vakazozivana vakura. So what do you expect? But challenges are no one.
Saka pakutoda tolerance. Pakuda tolerance, pakuda kunzwisisa kuti weakness yemumwe wangu ndeipi, strength yemumwe wangu ndeipi. Paine weakness ndikapa master, ndopato strength yangu. Iye akamaster weakness yangu, ndo yato strength yakewo. Even amamarriages enzi isione kuti chimunhu waMwari, vanhu vanozopretend zvepasocial media vachitora nemafoto kuita kunge kusina zviri kuitika mudzimba, but mudzimba you'll be surprised kuti vanhu vanobuda panze vachiratidza zvisiri kuitika muimba yemukati. You'll be surprised kuti vaoti ko vanhu ava vationa vachifambidzana vachitora namapicture vachienda, but they don't share the same bedroom. These things are there. Zvinowanikwa. But ukazoona nyaya pakadaro dzinowandiswa kudaro dza open to the public, zvoreva kuti hondo dzacho dzakurisa. Zvazvinoita manje nyaya yababa Dutere ine masides too. The other side zvisiri kuonekwa nevamwe ndeyekuti anogona kunge vakatozviitira purposely kutsvaga attention. Yeah, because people are doing anything. People are doing anything on social media. What makes me to have more followers? I have to do things zvisina kujairika. On social media, do things zvisina kujairika. So in other words, munhu agona kungovhura hombe dzake. Anotovhura hombe. Do you know what, my brother? I can even try to play a small chinhu chandogona kutoronga namadhamu angu kuti ndakuti ngatiite chakadai totoa chakadai chotobuda. Saka vanhu ngavaone masides too. It might be true that they're having challenges, but still they're having challenges. Challenges are all over. There is no family without challenges. Can you just imagine Abraham aina Sarah vaine challenge, but havana pamunonzwa kuti Abraham naSarah vakazombonetsana vakadi, but mutsanangurwa zvinoitwa mushoko raMwari unonzwa uchinzi Sarah akaenda kuna Abraham akati rara naHagari. Anga si nyaya yekuti it was a good conversation. Pane kakutokanyana kakatoitika kusvika Sarah zoti zvakadaro baba Abraham, torai Sarah torai Hagari muite nhingirini. Pane nyaya inenge yakatoitika yakazopusha, but it is not covered in the Bible. Mamarriages mune machallenges, but machallenges iwayo hazvireve kuti vanhu havadanani. Ipapo panhau yekutrenda ndakabata panhau yekutrenda ndabva ndatojekerwa pakabuda album vanhu vakakarimira Mukudzei and even paalbum launch takaona chaunga chaityisa, but album rake riri kuafectwa kwarakaitwa namai Jeremiah. Mai Jeremiah pakabuda nhau dzavo dzekurepwa vanhu vakamhanyira kuna mai Jeremiah ndooyavhara album hatina kutombo. Exactly. Why? Because social media has become the greatest employer of humanity. Am I talking to you? Social media has become the greatest employer of humanity. People are making money. So how do you make money on social media? You have to trend. How do you trend? Ndikaona kuti wakuda kutrend, ndinotsvaga chinhu chokupingaidza kuti iwe usatrend. Because ukatrenda, by the end of the day, kutrenda kwauri kuita, it is bringing bread and butter on your table. And there is competition. Zvisiyana nemafield. Ukaenda kumacomedians, vana mamaanza, vana mama V, vana mujaya, vana ningi, vana comic, vanotone zvimagrupu zvavo. Am I talking to you? Vane zvimagrupu zvavo nezvimacompetition zvavo. Ukaenda kumusic ndizvozvo. Saka Japraiser mukomana discover kuti inogona kunge yakatiitwa setup. Hatizi hedu zvinoitika muupenyu hwevanhu. Panogona kunge yakatiitwa setup kuti tiri tiri flop. Saka ro flop ase ngatidai. Zvinogona kudaro, handisi kuti zvakaiti ndizvozvo. Zvinotaura zvinhu zvogona kuitika in life. These things are happening. Saka panyaya yaMambo Duterere, it could be also another reason. Yakuti atotaura nemukadzi kuti mai mwana panapa amuna sapiwa mota. Anoona
ati tinopiwo mota toita sei chinorongwa chinhu ichi saka titonge takutorambana vanhu yotokandwa paipai mambo Duterte achitoita mavhidhios ake handisi kuti ndo zvakaitika ndiri kuti toita mapossibilities of how people are going far in making money. Yeah, how people are going far in making money and making their names great. Pari kubatika ipapo apo ndobvumirana nemi because pasocial media ukada kuona nyaya yekuti munhu ada kubatsirwa lese ndaya nenyaya pana pekuti munhu ada kubatsirwa unoona kuti vanhu ava havanyanyi kutsvake nyaya iyoyo of which inenge iri nyaya yakanaka pandikatera kuti babaningi vazowanikwa vane mukadzi izvezvi ndikada kutrenda toona ngoti madhamba anapa tokutrenda panapa topitoa madhamba ashondiharasa achindikakara vanhu vachiita mavhidhiyo ndakutotrenda tozoikonesa kumberi uku takazoenda kunoona kanseling pamwe takutopromota kana kuti vanyamakawo vanoita zvekanseling vakati takutoenda ikoko yatomarketing nyamakawo vadhokta nyamakawo ndipowo ka $200 andiriona zvakuita kuti zvakafana zvenyuchi zvikuitwa nafanhanaadzibaba nafanhana ariko zvenyuchi zvezvo andiriona there is nothing like that but the people are trying to get money. You understand? They are trying by all means how to get that cent into their pockets. But this is the truth. This is the truth. Ukaona munhu wese anongo advertise especially zvavanyuchi izvezvi baba iwe ndikaperforma munana munhu wamwari ndikaperforma munana ndaonyatsoperforma munana handitsvage social media vanhu vanotera social media ndoinotsvaga ndikagara pamba pangu kuti yaituze kuti mazomutsa munhu sei zvafamba sei ino ndokutadza kutsanangura ende nyaya dzakadaro amutswa wacho vanhu totombotakaenda kuri kunzi kuna amutswa wacho kuti munhu zvese wakafa vakamupeta wacho ndiana. But these days now people are just looking for what brings money in their pockets. So in the issue yababa Duterte nemudzimai wavo ndachini masize 2 sandire kutanga ndekuti it could be true having challenges in their marriage as everyone would have those challenges in their marriage. Kusiyana kwemachallenji okunogona kusiyana awanisiyana machallenji ekuti mukadzi ari kuhura kati murume ari kuhura mukadzi atadza kushandisa mari kati murume hasi kuya nemari yakakwana munhu ichallenge iyo iyi challenge yekuti mukadzi aswira hama dzemurume kumwe kwese right zvinongozosiyana nemachallenges amunosangana nawo. That's the first side. Second side ndeyekuti chinhu icho wakanga wakatochigarira pasi kusika attention kuti vanhu vafocuswo panava. A good example, there is somebody in Cape Town akatonditi bishop inini ndarwadziwa nezvikuitwa kuna Duterte munogona here kutaura mambo Duterte from Cape Town attention iyi and paunopinda makesi akadaro there are people who are close to you who come to you andiriona then kozoita vakaita sana baba achivhai. I heard people saying I read it. ndakatomboonao nikirina yanzivhai akumbira kuti mambo Duterte vataurira nemukadzi wavo. Exactly. And people were saying that was wrong. That was correct. Because by the end of the day we don't build by destroying. Alright. Tiri panyaya iyoyo yekwachivhai takaona vachipiwa moti Duterte namai Duterte tikazoona zvekare Apostle Chiwenga vachitaura vachitiwo atengwa nemari kuti adzokere kuna mai vake like ivo vainyanya nhau dzeage dzekuti mukadzi mukuru kuna baba Duterte. Handizive mune comment apo. As a preacher is out of his mind. Telling the truth is out of his mind. As a preacher, why are we preachers to encourage people in their faith?
the decision that they have taken, it is their own personal decision. What about if God has spoken to them? So dai kuri kunzi ngatitore talent choga tomuisa munguva yaHosea achizitora goma. Enda pamusika utore goma mukadzi uyu umuroore umutengese uzomurapa uzi Hosea a prophet onzi namutora hure. I mean, I'm talking with you. Nyamakanga as a man, as a bishop, onekwa achifamba namaloti. What would you say? Yeah. Ndonekwa hade mutime yaHosea. Hade mutime yaHosea. Kusina matouchline. Ngatiti isusu nguva yaHosea akazina kutora mukadzi pamarket patouchline. Achizoti this one is a prophet of Israel. Andozikanwa muIsrael. But there is a prophet by the name of Hosea. Ari kuenda patouchline. Ari kundotora goma. So ndikuti kuna talent joinga pamwe pacho tiri preachers. Zvinoonedza nje kuti ukaparidza Kristu uri munyama. Alright. Kuroti bishop apane gap pakuti wewe hauna spirit irikutaura newe the God. Because look here. Iwe ukushandisa philosophy. Look here. Look here. Chivayo. In as much I might disagree with Chivayo, but I don't disagree in everything. Those umwari. You understand? Those munhu wamwari. Unogona kupesana newe. But pawagona ndifuna kukurwera maoko. Wagona. Andina personal newe. Yeah, plus zvinoita kuti ndikure. Woti pandeta chakanaka. Kungoombererwa kunoona. You see. Saka Chivayo akati guys, I admired this marriage. What's going on? And how to paradzana? What about the kids? What about the wife? Why she they no contribution yandingaise kuti marriage isurvive. Iye chiwenga ndeipi contribution yaakaisa. Did he even tried to raise him kuti mfana uya pano I need to talk to you. Hauna contribution. Saka uyaisa contribution yekuti marriage isurvive. Afani kurerwe mo. Whether ashandisa mari or apa mota we don't care. But what you can say with marriage, because God honors marriage. Alright. Saka zvichida pamwe vachivhara vakatoita meeting nawo akatoita counseling. Abazi vati auye nyima gifts miende. Kana akatoita counseling ndakuze munhu wamwari. We must not limit God. Munanda. Vana vazemara. We must never limit God. Yeah. God can use anybody. Eni mwarangu anashanza munhu wamusingade munhu wamwari. Kana musingadide nini? Neshamwari dzenyu. Hazvirevi kuti Mwari handide. So whatever the effort yaitwa naWick Nell kuti Mary pave marriage restoration pakati paDutere nemukadzi wake. Kazvirerwe maoko. Ko iyo yekuti mukadzi mukuru ndepapa zvakanyorwa kunzi mukadzi mukuru haaroreki. Ina wanzandasakana napo. Biblical. Fine, togona kuti all right, it is against order. It is against order of creation. Vakatanga kusikwa ndi Adam. Eva akazosikwa. Saka vanga vakasiyana makore. Kose Mwari achizotuma Hosea kuti ndinotora hure. Chii chavaida kuedza kuillustrata pakati pavo naIsraeri? Chii chavaida kuedza kuburitsa? Saka hazvisi zvese munhu waMwari zvinoitwa nemunhu moti azviitirei mokwesena. Bvunzai muridzi wenyaya iyi anova Mwari. And as a man of God, besides that, as a man of God, you're not supposed to come out and discourage. Unofana kuumbiridza as a man of God. The moment you become a man of God, be it a preacher, an apostle, an evangelist, a teacher of God's word, or a pastor, or a prophet, you are there kuumbiridza. Uyu ini kandatadza kuumbiridza, but agona kuumbiridza wacho
ngatingomurwere maoko tombomusiya kuti akaba mari dzekokwakaba tikuzviziva kuti idzo mari anzi akaba ari kupa vanhu kuwati natural resources but akaona akamarriage yaseviwa iyi marriage yaseviwa kureva kuti chinhu chese hatifanira kungochiona one political perspective. Exactly. Tofanira kumbotora tozvita mahumans. Ndingakubvunzai munhu waMwari kuti matine mamarriage counselors mangani? Akawandisa. Ndide kunzi kumbomutora muzomutsvaga tutere ombogara apo kuti pamakatanga kutaura nyaya yenyu pane here emarriage counselor kana mufundisiwo zvake akaedzawo kuapproach akakuuye kuti munhu waMwari ndinoda kutaura nemi I need to muchudzi chiri kuitika ndikakubatsirirewo sei anogona kuudza kuti hapana kana mumwe chete but instead people were celebrating. Chandakaona pasocial media vanhu vangoripo pakuti zvakanaka ivo vachifarafara newo. Do you know what happens, my brother? Munhu akangoona chinhu pasocial media so anozochitora akuisa papeji pake andiwa kuti awane irrelevance, but they don't even know what this person they are posting is going through emotionally, financially, physically. They don't even care about it. They don't even care about it. A very good example. They don't even. Trevor Dong. I will ask you, my brother, how many people so far, especially the Christian community, wakango approach kana mafundisi kuti mfana wapisirwa imba chichiri kuitika. Vanatonzi vakatouya tiizi rescue ana mudiwa. Utiwana mudiwa? Ndo vakatozoya wana mudiwa. But you are not telling the truth about your group. Where are they? Munhu waMwari, vhangeri zvarinoita. It's not about speaking that Jesus did this or Paul said this. The gospel in a dimension maviri. The Jesus said dimension and the I do what Jesus said dimension. Kuna kuti vhangeri nekuita nekunzwa saka ukanzwa uita. Saka a lot of preachers they are good at speaking. But when it comes to practicality, there is nothing. That's why we are having people like Anthony Chichwema, Wachisora, Uchivai. I agree with you. Because andichateura mune mazita. But vazhinji unomatya mazita. Vazhinji vacho mapreachers atinawo. Ipapo panyaya muri kutaura ipapo. Vanhu vaya vakaita ngavafananidze nemamotivational speakers. Zvekuti unyazoona kuti apa hapana weight. Munhu waMwari, I started as a motivational speaker. Muzanda. I started as a motivational speaker. Ndichitaura video yangu yekutanga yakanetsa itsika yevanhu yekukanganwa. But the moment we shifted, no, there are things that matters in this nation. We have to speak things that are affecting Zimbabwe as a nation. These are serious issues. And these serious issues are still Brende. Brende is not gumira kuma motivational speakers. Brende. All right. Get your conversation here. Right. Apostle Chiwenga havana kuzogumira panhau yemota yakuterera. Vane pavaitaura vachiti wese ari kupiwa mota. Ndiri kutaurira kuti pane it's more like a political wagon. Like kuti vanhu vari kuita sell out for a certain agenda. I mean, do you recommend? No, I want you to understand. I really like to converse Zimbabwean church and politics. Now, panguva yaMugabe, ndoda kuti nyatso kupindura uku. Panguva yaRG Mugabe, there were a lot of abductions. There were a lot of killings. There were a lot of vanhu disappear. You understand? Vanhu vachisungwa
Yeah. Now this republic, the second republic, yakaona kuti no, if we do zvakanyanya zvaiitwa kumashure uko, hatigadzire zita. So instead of beating people, instead of zvekuabducta vanhu vachinzi atsakatika, ezvakada kuti tasezvo zvekuti ndiani akamboabducta akatsakatika, zvisikabva kuti vanhu vaigona uchingobatwa chingosiyiwa, akasungwa kupinda 2 days 3 days obuda. So ndobva yauya is another version kuti toda kugadzira zita. Saka torigadzira sei? Ngatipe vanhu mota. Alright. So whoever was given a car right now sees ZANU-PF nomumwe maonero. You can't go right now kuna Duterere womuti ZANU-PF yakaipa. Alright. Haugoni zvekuenda kuna Charamba womuti ZANU-PF yakaipa. Hamuchagoni kuenda kuna Mai Chisamba mowazati mama ZANU-PF yakaipa. Hamuchagoni kuenda kuna Dorcas Moyo momuti ZANU-PF yakaipa. Hamuchagoni kuenda kuna Alec Macheso kuna Japreza momuti ngatipanduke zava vanokuzoti hazviite. Shamwari nyaya iri pala ndeyekuti what you have to know where your bread is buttered. Yeah. You understand? Yeah. You have to know where your bread. Ndiani akamboramba mota. Yeah. Nemafundiso ataitarisira isusu mbiru eprofita vakadzigamuchira ende vakatorequesta kuti mari yangu yashota ne80,000. Alright. This is Dr. Ian Law. Because why ZANU-PF yakaona kuti no, panapa tinogadzira zita. Saka izvo chindiudzewo paizvino ZANU-PF yekanzi yaita kana gala, ngatiti yaita gala. Yongofuma ZANU-PF tamboita gala. Kungoita zvedu gala 1 kana kungoita mutambo 1 wemusic. Chichinoita. Japreza is there. Baba Charamba is there. Baba Troy is there. Alec Macheso is there. And Murizo is there. Levels is there. Fantani, Enzo is there. Everyone is there. Yeah. This is what I'm talking about. But deep down, you know that I know. Yeah, I should to have this. But because you can't know, no. Do you know what? Kana uchida munamarika uchida kuti musubmit kwandiri. Chekutanga chandokuita inini ndechekuti ndinokupa inzara. Alright. Mbanzo. Zvamunofara ndinokustavhai. Ndakustavhai imimi. You bow to me. So ndikakuti jambai makutondibvunza kuti vanyamakanga hawai. Alright. Because ndakustavhai. This is what ZANU-PF is done. To starve people. Then it comes back and blesses you. Alright. Murumba basi. Yobva yakuropafadza. And ZANU-PF zvakaita yakatsvaga vanhu vari influential. Alright. You understand? Munhu wese anotera Japreza, wese anotera Charamba, wese vekuchechi kwaIan Law, vese vakapiwa mota naMai Chisamba, havasina sera vanotaura. Vanotozoti kana Mwari atopindira ndipo vanozokuzoti izvava zvakaoma, takangoti tite mhuri dzaifa. Yeah. Yeah. Alright. It's no longer for us all. Alright. It's for me. Yeah. And my family. Baba msatambe ne 100,000. It's a lot of money. Baba msatambe ne 100. Baba msatambe ne 100,000. Teacher achipiwa 250. Anoshanda makore mangani. Iwo pongo ya munhu ngokuti. This is what you're talking about. Yeah. Eza ZANU-PF ikakubata ikakuisa kujeri. Ungoita 2 months zatakaita. Udzoka yokuzati hauna mhosva. Patinenge wakuvara. Yeah. Yeah. Utaona muna mhosva wanyamakanga. Patinenge waita se? Wakuvara. Yeah. Kamari kawangoinako paprojects wanga uchita. Zvodzoka mashure.
kana wadzoka masechi chaunozoita kana usina kusimba, just go back to them. Varume ndatendeuka, varume ndatoona kuti hatina kwatinoenda, ngatichandei pamwe chete. This is what is happening. Those I'm sure my preachers mazhinji vari motivational speaker. They don't want to touch these issues. They are afraid. Yeah, they are afraid. Muri eZimbabwe muri kungozvinzwira, muri kuzvionera. Vanoziva zviona zvinova zvanzi ane nzeve anzwa. Saka ndizvo zvatatinazvo muzuva ranhasi paishu yaMambo Dhuterere. Tazobata nyaya dzakati wandei dziri related. Saka kana usinga usati wasubscriber, gara wangoita se wangosubscriber, wofollowa page raBishop ririko rakanzi Bishop Nyamakanga. Unenge zenge uchinzwa dzakawanda kudarika dzamuri kunzwa idzi. Anokuoneka mufaro, ndilove more. Ngatisangane muchikamu chinotevera.